wangu Njuzu yange yakamira paside neswimming pool ichinzwa manyukunyuku yekuda kuti tqubi mumvura but yaitya bhozi yaziva kuti inobva yachinja pasina mani tikabva yanzi icho yakuwira mvura papa ichibva yanzi icho demeti chigamwa nemufeso waize ipapo yakutanga kuzviudza nechemoyo kuti dai ndandawira mvura ndaibva ndazikanwa wangu mufeso wayo akabva zvinzwa abva atanga kupopota kuti you should be more careful around here waize pasina maminutes mabhebha yakutamba nemvura achida kudirana mvura kudai so mufeso achibva azviwandisa achibva adirwa iye mvura akutanga kupopotera mabhebha yekuti imi mukana nda zvekudirana mvura ine munogara uko mani mukuita kuti kudirirana mvura uko waize mabhebha akatoshamisika semukati kuti kamwana kakurasa mvura kudai so mufeso akaita kuya chimhanya achibva simudza bhebha akati bhebhi ringadirwe mvura rikachinja pakazara vanhu waize kamwana kaikapopotera kakutanga uchema momuziva kuti chiko mvura inotyisa here chii chinotyisa pamvura chii chinoshamisira pamvura kuti mwana arasa mvura zvikanzi aiwa panoita magetsi panapa achibva simudza chisini chemvura chibva anochikanda uko waize enda pane tumwe tuvana taitambisa mvura bva taishandisa mvura yepfuti zvikanzi endai bhai panapa vamwe momuziva kuti hamana chii chinotyisa pamvura imi makuti netsaiwo nehusband yako Njuzu ichinzwa kunzi husband yakabva yangosekerera wangu ikati ini ndikunzi ndine husband waize ipapo yakatotanga kutonakidzwa nazvo waize achibva wachibva wadzokera padheni pavanodzokera padheni waize vakutora vachidhili darling wabva wapromisana kuti tiri kusangana panapa 15 minutes mufesa abva auya nechifevhera chidhori chebhebhi waize achisvika kudaiso achibva nzi dzvi nepolisi abva nzi icho demet wanyura iwo waizvita professional conment akusunga manje achibva nzi kichikichinkirikichinkichin njema waize njema pakudaiso akutarisa mufesa akutarisa bhebhi one bhebhi rakamira paipa kuti aridedzere kuti ariudze manje because apasungwa manje akabva arwadziwa pabhebhi rakangomira paipa Njuzu iya yakangomira pakudaiso chibva ona chimudhori chacho chirikushandiswa chimudhori ichi